Munhu anokwanisa kuchema here kana ari pasi pemvura? Vanhu vanofanira kufona. Number 2, ko hove dzinombonzwawo nyota here? Ndo nyaya dzinofanira kufonera vanhu idzodzo. Number 3, ko sei shiri dzisingadonhi padzinenge dziri mumuti kana dzakarara mumuti? Umwe mubvunzo uyu, ko sei imba ichiramba ichinzi building asi iyo yakapera kuvakwa? Ndo zvimwe zvacho vanhu zvavanofanira kufonera izvozvi. Number 5, ko pavanoti chikafu chembwa chitsva uye chava kunaka, anenge achiravira ndiani icho chiri chikafu chembwa? Kuudza munhu kuti ndinokuda hausi mubvunzo, asi sei vanhu vachitarisira mhinduro? Vanhu vanofanira kufona kuredhiyo, pandiri kuinda kuredhiyo apa. Ko sei glue risinganamiri mugaba raro rarinenge riri, asi rikanzi namapo rinonama, shangu yadambuka, but kana riri mugaba raro sei risinganami? Ko kana muchiti mari haimeri mumuti, sei mabhengi ane mabranches? Number 9, ko sei tichiwana nzvimbo dzekupaka mota pamabhawa asi mutemo uchiti don't drink and drive? Number 10, ko sei mvura inopisa ichidzima moto asi parafini inotonhora ichiupfutidza? Ndeimwe yemibvunzo iyoyi. Umwe mubvunzo, dhongi nechitunha zvine mumvuri here? Vanhu moendawo monotarisa, mofona, because ndiri kuinda kuredhiyo ikoko. Rega tibvunze utiwo uyu mubvunzo uyu: kana taenda kudanga, chii chinonokamwa? Imombe here inonokamwa? Izamu here rinonokamwa? Mukaka here unonokamwa, kana kuti munyatso? Vanhu vanofanira kufona ipapo. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti inini ndikazvara mwana wangu, inini ndikafa, inini ndine 40 years, mwana wangu akazofa ava ne91 years, tikasangana kudenga, anenge ari mukuru ndiani? Saka rega nditibve ndatoenda kuredhiyo ndinobvunza vanhu vanofanira kuti